Pane mumwe mukadzi watinogarisana naye anga achishungurudzwa nechikomba chake, asi vakarambana. Saka chikomba ichi chinodzoka kuno kuzoharasa, especially kana chakadhakwa. Nezuro chakauya ndakachiti uri kudei pano, wakarambwa kudhara, chaakundidzokera usiku, chaakundiwandira paseri perumu yangu. Pandakabuda panze ndakarohwa 2 feet kundirova nhaimi. Zvinoroverwa munhu kuudza munhu kuti usashungurudze munhukadzi. Varume gender based violence pasinayo, ndakutotya kuenda kana kumagirosa chaiko nekuti ndinogona kuurayiwa nababa ava. Varume ngatisadaro. So kana munhu warambwa bvuma usiye munhu ari mupenyu. Mukadzi uyu hazvirevi kuti ndiri kumuda, but ndiri kuzama kumuprotecta. Pasine gender based violence mukadzi haarohwe. Ugoona baba ava vacho vane mhuri, but vari kumanikidza kudanana nemunhu asisavadi. Izvezvi musana wangu une mavanga ekupferenyurwa nababa ava nekuti ndaida kuvaonesa. Zvakaoma hazvo.